Tadichele mabuja kumati wima na onyika atauya no naonzo manoko zo zuwaro guminolibote mwezi uno wa Mbudzi. Tukula mba chindo ya uchizana kuti zuwaro chipiri kusuka zuwaro china kunike kwine Samtoko Youth Festival. Tende kuopembera kufarira ubuja wedu. Shilimu na uzanyasi. Wamnanga agba wakupa mreketo wa onyasi wali kugokwe. Uko wagwe ita kureketa kukuti wali kufungizira uti saruzo zindanga ngo itiwa mgoredno uya mwezi. Mitatu yokutanda tichagoringa kuti zvinenge zvitekera sei waribawo kunyepa kuti ndirini chaiyo waruda kuti dziitiwe sarudzodzo ticharamba tichindoona ipapa kwaiyo ari kureketa izvi asi wari kundopa kuti kana kukange kuri bedzi wamupengo rasimuka asi izvezvi wari kuramba vachindounganidza vanhu hwii kufungano zvodziwa mupengori idi zvakatoma penhu rakamboenda kuri vhidziwa mupengori tichagoroona rabenhuka. Nyasi wamunangagwa wangu ari kuparura zviri pamutemo chirongwa chopfumbudza chokurima donje kugokwe izvozvi watotiwo vanhu vanofanira kuti vanhadzirire waite basa waite bau zvokuti nyika iite pokare rimwe goho rakakurisa kwai ipapa zviri kutohwadza zvokumativi manya kuti vanhu vazhinji vari kunyimiwa zvinhu zvokusenzesa kujara zvakaita sofotiraiza nombeu nokuti vari kunziwo varipo ba kubato rozanupf idi manyongori aya anoramba achindosimudza musoro idi. Mai tokozani kupe wagoenda mbiri yokureketa mapwapwa asi vari kuitawo kunhadzirisa zita rawo kwavamunangagwa ipapa kwai wagoreketa kuti vamunangagwa ndiye munhu anonzeru kupfuura vanhu vese munyika mese kubva nyika yedu ichitanda heno mabi angu kuti zvinhu zvinoreketiwa nomunhu ari kufudziwa izvo ari kuita chere kana kuti munhu ari kundoita hache kuti anhadzire dumbu rache riwe riri pakanaka munguva inoteerai. Obeti mpofu agotanikiwa kuti ndiye mumwe munhu wanhu watemawo munyika medu wakaita kupamba nyika idi novhu ipapa kwai anoivhu yorumapurazi rinosvika mahekitare zviuru makumi matanhatu nomashanu apa achiri kundoramba achindoda pasi kubisa ana siposami malunga wakatoita rokutenga ivhu rawo hwei kupiwa nohurumende pachena zvakatooma mabi angu kusaya kugutaku heno kuti ada kumboita rekudini ipapa wanokanganwa kuziva kuti wamumheramo kupfa chaimo zvokutoti wanondopfa vachirisiya ifuri heno mabi angu. Nozuro wamunangagwa ipo waigwenda kuchimanimani kwai zvikopokopo zvavo zvakabenuka kuenda komhara kumarondera zvokuita sekuti pano nyaya yanga yanetsa kuti zvireke kugutekaira zvizvinhu heno mabi angu paribe zvarakanyepewa asi ipapa taakutokwenana kuti kwaokonai zvikopokopo zvinyowani zvakadari zvaakutotanga kupfa peno miriyoni riya rakandogwarashiwa munhu achitengesewa chikopokopo chiribe kana chinhu chindori demhe zuru rakapinda nyoka kare heno tichaona kuti zvinenge zvitekaira sei asi panogona paka jiwa mari chaipo. Mumwe mukuru mukuru kumasoja anobhururuka muchadenga Michael Moyo kwai akagwendesa chikoro chodominican convent kumatare odzimhosva achida kuti abvumiwe kubhadhara mari yomabhondi nzvihwii kubhadhara mari yomayusa ipapa agoreketaye kuti mutemo wenyika unoti munhu wese anofanira kubhadhara mari yomabhondi kana achida nyakunyangwe zvinhu zvikachajiwa nomari yomayusa asi ipapa ari kukangamwa kuti hurumende kana uri kuda pasipoti kureketa kuno utofanira kubudisa mayusa chaiwo hwii mabhondi idi zvakatooma unosaya kuti kwaokonai wanoda kuti zvivanakireiwo kwavo basi hwii kuti zvinakirewo munhu wese nguva dzese. Mukuru mukuru wokanzuru yokwamurehwa kwai asungiwa noZimbabwe Anti-Corruption Commission nonyaya yekuti kwai akaita zvinhu zvomutsepwede mukutengesa ivhu heno mabi angu kuti aroisi gura jenambi achaita zvokudini tichagoringa kuti nyaya yacho inenge ichitekaidzwa sei peno ndiwo wamwe wari kundoitiwa chibaterege chiri kuitiwa vanhu vese vese vakuru vakuruwa vari kumbosungiwa nonyaya dzomuchimanjambudu nouori. Kanzuru yokadoma kwaiyagoita kutetekera vanhu vayo
kuti wari kudei ikaita zvido zvowanhu pamberi ipapa kwai wagoderedza mitengo yozvinhu zvaunoita zvakaita sokumvura nokutakura manyara ano zvimwe zvakasiyana siyana izvi tiri kuzvifadza tiri kuzvitenda tindoimba kuti wokwedu wobuja wari kuringitsa vachigofunda zvinoitiwa kana vanhu vako netsekawo noupenyu vanobatsirwawo zviri nani kuti zviende mushemberi hurumende yagoti iyo kutiza kuwana mukoti kuri kuramba kuchindoingidzira kuti waremehwe idi ipapa wagotobenhutsa vamwe vanosvika makumi masere nosere wana mukoti wanga watoenda pamujandirere kuti wabenhuke wamboita basa mukurapa vanhu vanenge vari kuda kurapiwa ipapa zvinotofadza asi tiri kuona hedu kuti vari kuitawo kudari asi wapwere wechidiki vari kupedza zvidzidzo zvavo kuzvikoro zvokufundira kurapa wakandorizazaza hwii kutohwawo kuti wapinde mabasa idi zvakatooma mabi angu tiri kufara kuti kwai wingi d kambo kache kanonzi njemakae kagonzi kanogona kupuwa mubayiro weinonzi 2021 accountability award in africa izvi kwai zviri kufadza nokuti wari kuringira kuti waimbe vanenge wari kuti pasino wori vanenge wari kufanira kuti wapembedziwe idi tinozvitenda kureketa kuno wakomana wonhabvu womaWarriors wari kutamba nechikwata chesouth africa watanda kutamba makuno kuno yano idi tinoramba tichindoringa kuti zvinenge zvichipera sei vari kutambira musouth africa tiringedzo pasi rese chimambo chaiita kutungamira hurumende yochikarabha hurumende yomabhunu musouth africa fw de klerk kwai apfanyasi anga ano makore makumi masere noshanu idi zvakatooma unosaya kuti chii chanetsa ipapa nokuti vazhinji vari kuramba vachindokubana padandemutande vamwe vakati tinochemaba kana mbuchiwa tinounzaba vamwe vari kuramba vachindoti kana kwenje musaridze nokuti munhu uyu anga akaita kunyangaritsa mwoyo heno mabi angu kuti munozvionawo sei asi tinongotiwo azorore murugare gurukotarozvo mari musouth africa hanyasi raita kuedza chaiko kuti vanhu vareke kugonangidzira kuti hurumende yavaramaposa iri kuita zvinhu zvakawenga vanhu varombo heno kuti tazvikuona chere asi vazhinji vari bekufara nazvino zvaareketazvo kureketa kwache kwokutanda sogurukotarozvo mari ticharamba takaringa kuti vachagoperera kupi paone zvavanenge vachiita zvinhu kwai kusenegari kwaita vanhu vari kuita basa rokuita kumukirana nohurumende nonyaya yokusungiwa kwavanhu vemapato anopikisana nohurumende heno kuti zvichapera mushechere tichagoringa kana zvinenge zvaperapo kuti zvinenge zvichiita sei nyika yonigeria kwairi kuhwadziwa izvezvi nechirwere chorumhungwe kana kuti tb chiri kunzi chakaita kusimudza musoro chaiko kutopfuura zviri kuitiwa anodzihwa mupengo ipapa kutori nevanhu vanozvigona kusvika zviuru mazana mairi chaiwo vari kunzi panopera gorepa vanenge vabatiwa nochirwere ichi heno kuti vakuru vehurumende iyi sei vasiri kuita zvavakamboita padzihwa mupengo kutiwo zvinhu zvese zvimbomire vachirapisa vanhu idi zvakatooma kambani yondege yoemirates airline kwai yagoita mari yakanyura pasi inoita bhiriyoni ribodzi nozviuru nomamiriyoni mazana matanhatu chaiwo mumwedzi mutanhatu yokutanda yogore idi zvakaita kunyangarirwa chaiko heno mabi angu asi takadaro zvedu tozorora tobatana mangwana ndini wenyu mhanduwe wonhau.